Ngamusati maona chigamba chaipfekwa na parafini pabhurugwa rake. Wangoza toona chigamba cha parafini wakuzviti magamba. Ukazona gamba rinopfekwa na Sauro ndokuva muchati magamba ese fushunurai mabvise miyozeka mwadzorera chibaba chavo mabhanditi venyu vakunyepera vanhu kuti vanoba vachizita vechibhanditi vachingoba tumasongo twevanhu vekunze kwenyika vachichinjiruka vakurudzirwa kuti varambe vachidaro tovakanda kwakadaro ndini ndadaro nekuti ndine nharo mbanje ana makanika nevanotokinya motikari vasada kuembanje madhakiro anoita tatenda nekuti bhazi rinoenda akasaziya kwaraenda smashela tozokuona nekuti hausi Mandela kana Badela Kalanji mataurire kuti 2019 ndakatozimba kunge njanji ko ruva romba mchididzira ruva rikure nekuti ruva iruva chero mukati ruva iri rakashata kana zvakanaka asi ruva iruva chete. Alright. Ko uyu anonzi Quinton mukuru uyu. Ndapedza naye kudhara musara muchingobvunza Chazulu nehope. Aiwa, so we don't have any more questions. Itapererwa mukuru. Nderekuti pakubhema muchiti mukarwatuma puri motsindira ungoti 2019 onkoso minding ukasadaro hadzidhake labulula ngoma limboli ziya zvekumwa chimuti chisina zita mumakore ano ari kudyiwa vana vadiki vachipiwa serevhita muchionekwa muchinwa mishonga muchamwa roga moga muchiti mawana zvinodhara dhama taimukurudzira kuti afunge zvakadzama nekuti ada kurwa mambamani mafama vane hama dzakanwa chimuti chisina zita nekuti kune chirwere chinyowani chakagadzirwa chisati chazivikanwa nemadhokota kuti choshedzwa kuti dhamaisisi here kana kuti bhutamaisisi. Asi chapfumbira chirwere ichi handizve? Chirwere ichi chapfumbira asi hanzi achitaure sitereki chinenge chakanyarara nekuti vanhu vanenge vachingokuvara vakanyarara. President mutungamiriri wavatungamiriri vepasi pose anova ndiye mukuru wesachigara anova ndiye mukuru wepasi chati dhu ndinogangira changoti gogo ingoma inenge yarira saka zvekuda kuramba makatarira musingadi kuteerera kana yarira muchingoti ndopaachaperera muchasperera mozomerera mozonzwadza kuyerera ingoma idzo kwete ngoma ingoma kugeza vagezi vemunharaunda yemasasa paki vanzi gezai zvinokwana chibaba chati chakusevherai mvura chichageza kana pagore kureva kuti summer autumn winter spring zvaitwa naQueen Elizabeth. Yeah man I will give thanks mukuru. Chibaba chiri kuti ani nharo ngangoti pwe mudzipwe ari nharo nekuti ndiwo vadaro mazoona. Aiwa, give thanks mukuru nenyuzi dzemakuseni ka nyuzi dzamangwanani dzarimainda vari kuramba vachibhema chamba vachigwirizira kuti old school chamazuva ano kungobhema chero chikamhanya siya chimhanya hauna kugura nguva yana mukanya mutsa mutukudzi anokutaurira tinasinde redio wototi makorokoto patiri wedu adadisa Sauro 2019 Kalanji wokoso minding ngoma ndiri kuda kupa mucherechedzo nekuratidzira manwirwo wanga itwa kabhodho ranga kana wanga usati wanyatsunzwisisa kana tiri kuti wokoso minding hatisi kuti endai munoba tiri kuti shandai kugrinda hakusi kunoba magrinda kugrinda hakusi kunogrinda vanhu kugrinda hakusi kuriwinda kuriminda tiri kuti shanda ngoma kanda
kana uri wekudhanda kana uchinzi bhanda gara uchiziva kuti uri manager wemunhu mukuru